Makadi yamane shamwari, zita rangu ndinonzi SGP kana kuti Sekuru Kudo. Tikudai kusangana pano pa Sekuru Kudo Pikicha TV pamunoziva kuti tino ngati tichikurukura nhau dzakasiyana siyana dzinoitika muupenyu munyika yedu yeZimbabwe nedzimwe nyika dzakatipoteredza. So anyway, today on the program and in a special guest, and it is a surprise. Ndo vatanga kuvhura podcast yedu for the first time. So our first guest kana kuti muyenzi wedu wekutanga ndi Gogo. Sanganai na Gogo. Makadi zvenyu Gogo? Ndinofara mzukuru, uri sei wewe? Aiwa, inini ndiri nani zvangu. Tinokuchingamidzai pano pa Sekuru Kudo Picture TV tichisanganai nevadiwa vatari. So anyway, chekutanga toda kubvunza oro vatari varida kuziva kuti Gogo atinawo munoitwa Gogo ani? Alright mzukuru, ini ndinonzi Gogo Makombe. Tinogara Gokwe. Asi zita richinzi Martha Makombe. Okay. So tina Gogo Makombe, sekutaura kwavaita mazvingo kuti vanobva kugokwe. Also I would like to mention kuti kugokwe ndoko ndakaroora. So yes, Gogo andiri kutaura nawo ivava ndo amai vababa vangu kana kuti vatezvara vangu. So ndinofara zvikuru kuwana mukana iwoiwe kuti tinge tichisangana nevakuru tichidzidza zvakawanda kubva kwavari uye tichidzidzawo from cultures akasiyana siyana. Saka nhasi tichanzwiririra zvakawanda, especially from the Gokwe side. Ndoziva kuti pano painternet vanhu Gokwe munoitaura zvakanyanya. So anyway, regai tishinde munyaya dzedu. So nhasi uno tichange tiine mibvunzo yatichange tichibvunza Gogo vachitipindura, and I'm gonna take this opportunity kuti munge muchidzidzawo zvinhu zvakati wandei. So let me open a page rine mibvunzo yakasiyana siyana iyi tichinzwa kuti zvakamira sei. So Gogo, makaberekwa gore ripi? Ino mzukuru ndati kure. Ndakaberekwa 58 musi wa 26 December. Okay, 1958. Aiwa, Christmas akawanda. Saka makaberekerwa kupi chai? Ini ndakaberekerwa kuZambia, but ndiri mucheche kudari ndakabva ndangouya muno muZimbabwe, asi ndakaberekerwa kuZambia ndokumusha. Okay, saka tingatoti muri muZambian. Ongo. Okay. Ndasingatozviziva. Ndakutanga kutoziva. Saka mazvaona kuti kuwana nguva nevakuru muchigara navo pasi muchikurukura munodzidza zvinhu zvakawanda. Who knows, ukawana nguva naGogo vako kana sekuru vako vanogona kutokuudza zvimwe zvawanga usingazivi, then you start to know exactly history yako kuti zvakamira sei. Okay, so mati makaberekerwa kunyika yeZambia. Saka vabereki venyu vese vanobva kuZambia here kana kuti zvakamira sei? Baba ndiwe kuZambia, amai vanga vari vemuno, vanga vari vekuGutu, ndoko vakaberekwa. Saka vakangosangana mumabasa, ndobva tazodzokera kumushando kunoberekwa ikoko. Ndobva vazotama vachiuyawo muno muZimbabwe ndomavari. Okay, aiwa, tinofara chose. Saka muchiuya kuZimbabwe makasvikotanga kugara kudunhu ripi? Takatanga kugara dunhu rinonzi Madzazvidoko kudarika neMangwe. Ndokwatakatanga kugara, tikadzoka tikagara Masakadza. Nekuda kwekuti minda yetinetsa ndobva tadzoka ndokuzoenda vatiri zvinoma neMangwe. Panakaguta apo ndo patiri pari zvino. Okay. Saka muri kurimawo here muchikohwa? Nyaya yekukohwa ndo pakatiomei, taimbokohwa. Makore apfuurayo mvura ichanaya zvakanaka. Nyika ichange yakaita sekuti yanga iri nani. Taimboti rimewo tiwanewo zvimari zvaitigona kutibatsira. But pari zvino zvakaoma mzukuru. Ndiri kuzvi-understanda. So anyway, hatisina kupedza zvedu time yakanyanya, endei mberi tichikurukura nhau yedu, tichifambira mberi takadaro. So far
muri kunyika ino yeSouth Africa ndizvo handiti? Ichokwadi. Okay, saka muri kuionawo sei South Africa so far since matanga kugara kuno? Muno ndakambouya last year but one ndikaona zvinhu zvaiite sokunge zviri nani but pari zvino nyaya yemabasa vana vari kudzungaira. Saka kudzungaira kwevana kwakuita kuti mari dzacho hadzichabatiki. Apo Home Affairs iri kupengawo, iri kutora vanhu ichivadzosera kuti nenhamo Zimbabwe hakuna chiriko. Saka kuti vana vadzokere vozeza kudzokera nokuda kwenhamo iriko. Saka magariro achindoona sokuti akutinetsei pavana. Asi muri kuita muchinzwisisawo kuti kana vana vachiti zvinhu zvakaoma, zvinhu zviri kunetsa, tisi kukwanisa kutumira, maakuita muchimaonawo kamasituation acho avanenge vari? Muzukuru, ipapo ichokwadi. Ndaitoti ni pandangobata foni pega pega ndaitaura nyaya yekuti ndoda mari. But ndakadzidza chimwe chidzidzo pari zvino kuti ukaona mwana achiti haana mari zvechokwadi anenge asina. Zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka nokuda kwesituation iripo paground mazuva ano. Aiwa, pakanaka ndinotenda nekunzwisisa kwamuri kudai. Hope vabereki vakawanda vachakwanisa kuonawo video inei vanenge vachinzwisisa kuti zvinhu zvinenge zvichinyatso kufamba sei kana zvichinzi zvinhu zvakaoma, zvina kumira zvakanaka, zvinhu zvakaoma, kuti chii chinenge chiri kunyatso kutora nzvimbo chaizvo. So anyway, ndoda kuenderera mberi ndichiti inini ndine mibvunzo yandinayo panapa gogo. Mibvunzo iyi yakati wandei, tichangoiti gaga tichifamba nekuti mabhatiri edu hamena zvaari kuita yamakamera edu. Makakwanisawo here kuenda kuchikoro muchikura? Ipapo pakaoma mwanangu. Ini mai vakangu vakanga vane vana vababa vakawanda vandakawanawo varipo. Saka takanga tiri 4 vasikana vega. Saka mai vangu ndo vaikwanisa kuwana mari kwenguva iyoyo. Baba vangu vasina mabasa. Mai vangu yanga iri ng'anga ichikwanisa kuwana mari neung'anga hwayo. Okay. Saka takadzidziswa namama kubva pagrade 1 kusvika pagrade yaiti standard 4. Ndo mazuva emastandard. Ndo mazuva acho. Saka zvadaro ini semunhu aigona, vamwe vangu vanga vakatiderere pakudzidza pakugona. So mai vakati chiona mwanangu, asi chagoni kuti ndiendese iwewe wega kuchikoro nokuda kwemamiriro akaita nzvimbo panapa. Wotomboreka pamusana kuti ndakukundikana kuti ndikuise mese muri 4. Ndakazvigamuchira semunhu aingonzwisawo. But handina kuzoenderera mberi nokuda kwesituation yamai vangu vaive ndivo vaifanira kutiendesa kuchikoro. Vakanga vakundikana nokuda kuti yanga yaisina ndichawanikwa mari yacho. Okay. Ndikupanzwisisa ipapa, ndikupanzwisisa. So zvadaro makazowanikwa gore ripi? Inini zvadaro ndakararama zvakaoma. Udiki hwangu semunhu akanga achida chikoro. Saka asisi vangu mwana baba vangu akaroorwa 76 yeyo muna April. Akakuita zvokukumbira. Saka 76 yeyo ndokunge ndada kukumbirwawo. Ndonzwa vabereki vonditi dai wamboenda kwasekuru kugutu unotaura. Ndasingazivi kuti handisi mwana wavo. Ndakakura kusvika 18 years ndisingazivi kuti ava vasi baba vangu. Takachengeteka zvakanaka nana sisi vangu nevaning'ina vangu. But pakuzoroorwa kwangu ipapa ndo pakaita nyaya. Enda kwana sekuru ndikachema kuti aiwashi ndikagoenda kwana sekuru sei ndakarerwa pana aiwa sisi vakaroorwa. Havana kumboenda kwasekuru. Ini makunditi murume wako ngatanga atsvaga mari kuendesa kwasekuru gutu zvikandinetsa zvikandishungurudza. Saka pakazoitawo kuti vandigadzike pasi vandiudze zviripo. Saka vandiudza zviripo ndo pandakazvigamuchira kureva kuti ndakazokumbirwa 76. Saka mama ane makore mangani? Ndandine 19 years. Aiwa, ndokunga maipisa mazuva acho vataura ari kuita mageto idzi. So ndina gogo panapa tikuenderera mberi nechirongwa chedu chatinacho.
So yeah, tine mumwe mubvunzo yatoda kuti tibvunze zvakare panapa gogo, kuti makasangana sei nasekuru? Chii chakanyatsokuitika? Makasangana pachigayo kuDP kana kuti ipapo muzukuru pane nyaya ipapo zvanga zvakaoma kuti tisangane nemukomana kuti andiudze shoko rokuti anondida. Zvakaoma ipapo zvakanyanya. Saka akatanga kutsvaka maloya kureva sisi vangu, mwana wababa vangu iveyo, ndo vaipa zvitsamba vachitaura nevo zvitsamba zvisingagamuchiriki. But iye akanyanya kusimba nasisi because aiziva kuti sisi vanotaurika navo. Saka ini semunhu akanga asingadi, ndaitoramba zvokurevesa gore vachiedza kundinyengetedza. Vadaro sisi vakandiudza kuti no, ini ndaona kuti zvakanaka kuti urore murume uyu. Andikati kana ari wenyu. Kana zvadaro manje ndobva waona kuti pakati panze iwe ndipe hembe yako chete, anobvuma uyu. Hatina mbogara pasi kuti ndakuda ndidi kunyepa. Saka nyaya iyoyo sisi vagamuchira hembe, vakati ndatoya nehembe mukomana uyu, ndoda kuti aroorwe neyeye. Ndikatoona vakusisa nyaya kunana vabereki. Anzi uyawana mukomana wake kwaningi anga ari next door muni yeye. Vabereki vakasitsigira zvikuru vakati tazvifarira izvi. Saka ndangokubatai muromo mchangu. Saka muri kuzviona here kuti nzira dzekusangana nemunhu waunozochembedzana naye kuupenyu hwese dzakasiyana siyana. In case mangozvinzwirawo zvimwe zvezvinhu zvaiitika nguva yakare iyoyo. Endererai zvenyu mberi go. Ichokwadi iyoyo. Nyaya yacho ndinototenda kuti Mwari akandita chinhu chakanaka so. Because ndaive nevakomana vangu vandaiona kuti ava ndo vakafanira, vandaitoda kwenguva iyoyo. Asi vanga vasingadiwi nevabereki. Saka zvadaro inini semunhu aiteerera zvikuru, ndakaona kuti zvandiri kuita ndiri kuenda kusango, regai nditeerere vabereki. Handina zuva randakati mukomana ndomuda. Akagara pasi nasisi kusvika vapedza nyaya yose, kusvika vataura kuti akuda kuti uchiroora. Ini ndiri munhu aitotya kana kutarisana naye machiso, kusvika asvika pakukumbira. Saka ndine chinhu chandakadzidza ndikaona ipapo, kuti chinhu chine vabereki mukati chinokosha. Because vanhu vese vandaidanana navo vakomana vangu vaviri vese vakafa, havapo. Kureva kuti denge ndisina kuteerera vabereki vangu, ndaide ndisipo pamwe ndaide ndakafapo. Mazuva ano unonzwa zvinzi, where did you get my number pamawhatsapp apo? Unenge warekomendwa una someone anenge ati ndonga ndikatora nhingi ndikamusanganisa nanhingi. Senyaya yatiri kunzwa yagogo, vanhu vavanenge vatora nguva yavo vachiona hunhu kana kuti character yemukomana, voonawo hunhu kana kuti character yemusikana, voona kuti vairi ava zvakakodzerana kuti vanga vari pamwe chete. Saka I think zvinhu izvozvo zvinenge zvatotungamirwa naMwari. Ndikatoti dzinenge dzitoringirozi, vanenge vatozviona kuti zvinoita sei zvinoita uye zvichagara kwenguva yakareba. Saka it's a lesson yatiri kudzidza pamatangiro relationship yagogo. So anyway, let's move on. Zvakare tiende kumberi, tibvunze imwe mubvunzo zvakare kuna gogo, vachitipindura panapa kuti zvakamira sei. So gogo, mazuva kune semunhu akazvarwa kare, mazuva kune nyaya dzemachechi, kune nyaya dzechivanhu, uye zvakare mati mimi makakura amai venyu vari n'anga vachitowana mari nazvo. Mukarwara pari zvino ndedzipi nzira dzamunoshandisa kuti munge muchipora? Munokwanisa here kutsenga midzi, kana kuti munoda kuenda kuchipatara, kana kuti munoda kuenda kunonamatirwa nemaprophets, kana kuti ana men of God variko mazuva ano? Nyaya iyoyo munoitambirawo sei? Ichokwadi, semunhu akaberekerwa mumishonga, ndakamborarama mishonga kwenguva yakati rebei. Ndaroorwawo ndikasiya mishonga kwenguva pfupi, but ndaisanganisa. Ndaisanganisa asi hazvina kundibatsira. Pari zvino mararamiro andiri kuita kubva 97 ndakatendeuka ndiri kunamata Zayoja, ndakaona ruoko rwaMwari. Pandairwara ndichienda kun'anga maprofita, handina kana 1 chakandibatsira. Mombe nembudzi zvakapera. Mombe nembudzi zvakapera. Dzingopa n'anga nemaprofita, asi hakuna chakachinja. Hakuna chakachinja. Pandakatendeuka 97 muZayoja,
Ndinotenda Mwari kuti Mwari vakandinzwa. Zuva iroro zuva ndozuva randakabatsirwa ndikapora. Kubva zuva iroro ndakazongorwarawo. Ndakazongorwarawo zvokuti musoro ndichinda kuchipatara. But zvandairarama sure kubva 76 kusvika 97 ndakazotendeuka. Zvakasiyana, zviri different, zvakanyanyisa. Zvakanyanyisa. Pari zvino chero ndikanzwa munhu achitaura zvemaprofita handigoni kumupikisa nekuti ndozvaari. Ndaimboraramawo mazvere asati asangana naJesu. Saka andoda kuti ndinyatsonzwisisa zvamuri kuti makarega ndezvekushandisa zvekuenda kun'anga muchida kunotsvaga rubatsiro here, ndezvekuenda nekumaprofita here, ndebvamamira kuzayo jako hakuna maprofita. Ndada kuti ndinyatsonzwisisa kana muri kuti makaregera zvekun'anga asi makukwanisa kushanda nemaprofita nezvechechi. Ndoda kuti munyatsopaita clear ipapo zvamakaregedza ndezvipi. Ipapo ndatendeuka semunhu akanga asati agamuchira Jesu zvakasimba, asati anyatsoona kubata kwaMwari. Ndaisanganisa mishonga nekunamata. Asi ndazoita 4 years ndirimo, ndakadropa mishonga yese, ndikatora ndikapisa, ndikatanga kunamata Mwari ndichienda kuchipatara. Chipatara ndinoenda. But maprofita nemushonga ndakaregera. Saka tingangoti tichitarisa matariro amuri kuita zvikuita sekuti maprofita nen'anga nemushonga vanenge vanhu vamwe chete semaonero amakaita. Makungozvisarudzira kungozvinamatira imi nekuenda kuchipatara, ndizvo? Ichokwadi muzukuru. Nyaya iripo ndeuti ngatichenesero kana kuti jekesera kuti pakufanana kwen'anga nemaprofita makaona kufanana kwawo kuri papo zvekuti makazoti vanhu chanyatsova trusta. Inini ndakaona kuti vanhu ava vakafanana, asi panyaya dzokushandisa mushonga wainwa, mushonga uchimwa muromo. Maprofita anoshandisa dombo nemvura, handazvinzwisisa kuti zvinofamba sei. But pandaishandisa mushonga ndaiona songoti ndiri kurapiwa. But pari zvino zvese ndangoona sezvakafanana. Aiwa, pakanaka ipapo. I think matijekesera. Then imwe nyaya zvakare kana kuti mumwe mubvunzo watinawo ndewekuti zvii zvinhu zvaikunakidzawo mazuva enyu eusikana, maitandara sei, maivarayirwawo sei pamakore amakararama? Mazuva ano muri kuona tango pamaWhatsApp, vanhu vari kuita zveTikTok, imi maivarayirwa nei mazuva enyu? Ini muzukuru, nyaya yokurarama kwandaita kare, kana kuti waive udiki handichanzwisisi ipapo. Chinhu chaitika kwenguva iyoyo mazuva akati uyei maredhiyo, taifambidzana nemanext door tichimbonotamba redhiyo pamusha panhingi, mangwana toenda pamusha panhingi tiri vakomana nevasikana. Asi mitambo mizhinji handangomborarama mairi, asi maredhiyo ekuti totandadzana nevamwe, aiwa taimbotandara tiri maredhiyo. Madhindindi wayo. Asi maitorawo here zvinodhaka? Nekuti vanhu vechidiki vamazuva ano vari kutora zvinodhaka vaenda kumadhindindi. Achiriko madhindindi, but angosiyana nonga zita racho rekuti dhindindi. But I believe kuti zvichiriko. Maitorawo zvinodhaka izvi zvakaita sedoro, fodya nezvimwe zvinodhaka? Kwenguva iyoyo pasina doro, kana chataitika tasvikapo taidya kana kunwa. Taingoti tikasvika pamba paumwe wedu toseka, toridza redhiyo yedu, nziyo dzedu, munomodzokera kumba kwake. Maisarawo dombo here kuneka vamwe madrugs anonzi crystal meth anobva kunyika dzakasiyana zvinodhaka. Vanhu vakungotora zvinhu zvakangosiyana zvinodhaka. Saka aiwa, ndiri kuona sekuti makararama mazuva akanaka. Ko imimiwo chaiko varaidzaiwo muri mega, kana muri mega musina kunge muine vamwe muri pane vamwe? Nekuti mazuva ano unogona kungoona munhu angobata foni ari paTikTok kana ari paWhatsApp achingoseka ari ipapo. Imi maivarayirwawo nemega? Mune zvimwe zvamaita here panguva yenyu spare time yenyu yamunenge muri freewo zvaikuvaraidzaiwo? Isu hakuna chaitivaraidza kunze kumba hari kana kudii hatizi. Hapana kana one chaitivaraidza kunze kwokuti taitova vanhu vaingove vanhu vakamanikidzika pakugara navabereki vachiti ita icho. Saka hapana nguva huru yataimbowana yekufara, tiri busy nguva yese. Saka zvekutoti munotogona kutobata gejo here kana kubopa mombe? Tichambobvunzawo makombe palaudi tinzi munzoti memba yakanga yakamira sei panyaya dzokumunda. Muri kungozvinzwira ndo atinoti madzimai vaiveko
maneo dzangu dzara dzinenge dzakareba kudayo nge dzichavhura dhoo. Vaikbopa mombe, vaitorima zvamurungonzo. Tichazonzwa zvakawanda. I think tichaita imwe part 2 because time yedu nhasi nemabatteries edu hameno zvaari kuita ita anenge ada kupera. Saka hende yedu mberi nechirongwa chedu tichibvunza imwe mibvunzo yakasiyana siyana. Mazuva ano ndiri kuona kuti kune kurambana kwakanyanya kuri kuitika mune vechidiki. Ende tine hama, tine vana, mune vazukuru vamuri kuona kuti munhu akaroorwa kana kuti akanga ane murume wake apinda muwanano, hazvisi kugara. Uri kuzongoona vanhu ava itonzi vasiyana futi kana kuti vanetsana. Chii chamuri kuona chiri kuitika uro chiri kukonzera chaive chisikowo mazuva akare? Ipapo pane nyaya muzukuru. Nyaya iripo ndeyekuti vana vaezvino maonero atiri kuita dzimba dziri kufa kunyanyisa. Nokuda kwokuti freedom yakakura. Madzimai akawana mari ane simba pamusoro pemba yake, pemurume wake specially. Saka akuona sokuti iye ndiye baba. Saka munongoziva mutemo wesoko raMwari. Unoti mudzimai ngazviise pasi pemurume wake chaiye. Saka iye semunhu anenge ane simba rokuti ndini ndakushanda ndine mari, ndini ndiri kuchengeta, kureva kuti anoona sokuti chero ndikabva pano ndinozvichengeta. Ipapo muri kutaura shuwa gogo. Ndine shamwari dzakawanda vakapindana nedambudziko rekupesana. Unongo uchiona dzimwe nguva, of course murume handingasaidire varume ndichiti varume vanenge vari wrong. I think ndichada kunzwa kuti side revarume munoriona use, but vazhinji vacho vaiti vari kuda rusununguko rwa handina kuzoona zvichivafambira zvakanaka. Mataura muchiti vakadzi vari kuzowana simba rakawanda muchiri munge vakuwana zvakafanana nepfuma kudarika varume avo. Ko kusaidire varume uko, vazukuru venyu varume munoti kudiwo ikoko? Zvavari kuitawo zviri kuvavhiringidzira wanano dzavo. Vazukuru vechikomana kunyanya maonero andiri kuita vari kufara zvakanyanya. Vokangamwa mudzimai wavo pamusana pekuti akabuda akaenda kwaenda. Anokangamwa kudzoka kumba nemafaro anosangana nawo ikoko. Hanzi kumujolo muri kuwanza mujolo uko. Vari kubva vakanganwa kuti vane mhuri. Vari kukanganwa. Muri kungozvinzwira kuti vanhu musabva makanganwa kuti mune mhuri dzamuinadzo, mune vana vada kuchengetwa, mune musha. Actually ndo zvandingangotaura tikubva waita kunge swero kuenda mukwasha wezuva. Chokwadi iyoyo. Saka ndezvipi zvimwe zvingagadziriswa zvamunoona zvingabatwe kuti apo neapo. Dai vadaka madzimai acho adai, dai varume vacho vadai, zvinge zvichibatirana. Ini maonero angu kuti dzimba dzevana dziite zvakanaka, dzigarike zvakanaka. Maonero angu chokutanga kuteererana. Chechitu murume anofanira kupuwa kodzero dzake nenguva yakafanira. Chechipiri murume hafanira kubuda aine nzara. Pane nyaya ipapo. Akaita nzara akawana mai vamwe vachibika anodya. Aiwa, endererai mberi gogo, handisina kukuvhiringai. Ipapo ndinoda kupataura ndichirevesa. Kunyange mwana chaiwo ukasamupa chikafu akaenda panext door anodya. Saka ndo chinhu chikuru chandinoona kumamwe padzimba dzevana kuti hatisi kutiitira zvakanaka. Kungaa kudya kwokudya chaiwo, kungaa kudya kwemubedroom. Hafaniri kubuda murume usina kumupa chikafu chake. Urungozvinzwa kuti huku dzako dzikabuda usina kudzifidha dzinoswera dzakumbeya kumaraini. Kana imbwa chaiyo kuna vanochengeta imbwa munozviona kuti imbwa ikashaya chikafu pamusha payo inopedzisira yakutogara kana kumaraini. Endererai zvenyu mberi. Saka izvozvo ndo zvandoona kuti ndo zviri kunyanya kukuvadza dzimba dzevana vedu. Saka kana murume azobuda manje akanowana vanasisi vaya vanomugamuchira, anobva angoona sokuti ndo kwatova nemusha. Obva akangamwa kudzoka, but munhu ngaazive kuti uko kumahumbwe musha uripo, ngaadzoke kumba kwake. Aiwa, tatenda kune mashoko enyu makuru. Ko ivo vana baba ava movapawo advice ipi vanakomana? Vanakomana vasati varoora kunyanya ndoedza kuda kutsanangura nchiti kudai zvaibvira havafaniri kuti vakasangana nemusikana kunze kwatova nemba ikoko
Kana waona mwana wemunhu wamuda, dzokera kuvabereki vabvunze, ndada mwana wakakati. Chivanhu icho chiya ndo chakaita kuti tive sezvatiri. Ndorora naive matongo iri, ndo panopinda shoko iroro ringanhu zvakasiyana. Ndipo parinopinda kana vanhu vachiti rora ive matongo, vanoreva kuti munhu waunoziva angave kure. Ndosaka paya kwainzi vana vatete endai. Ningi naningi endai munoona musha. Munotsvaga information. 2 days, 3 days variko. Ndo vematongo vacho. Private investigators vachiongorora zveshuwa kuti ndo paanobva here, because mazuva ano munhu anoti arorwa munhu unozonosvika kweya kweya woona munhu ane vakadzi vatatu, ana vakadzi vairi. Saka ignorance iyoyo yekuti gogo vari kutizama kutiyambira kuti ngatisave ignorant. Ngatiwane nguva yekudzidza vanhu, kana zvichinzi kudzidza vanhu hazvoti muri mega makavharirana uku, zvikunzi ngapatete dzimwe hama dziri involved dzinoshanya kunoona kunobva munhu vonzwisisa kuti munhu uyu ari sei, ari single here, haana kuwana here, akambowana here, mhuri yake imhuri yakaita sei, zvinobatsira izvozvo. Aiwa, ndotenda zvikuru gogo nemashoko amataura ipapo. So anyway, I think guys, today ndichangoti gogo kana paine amwe mashoko anoda kutaura vataura. I think ndo chirongwa chedu chekutanga, ticharamba kuita zvimwe zvakawanda zvakasiyana siyana. Gogo, mune here mashoko amuda kutaurawo nevazukuru venyu tisati tavhara chirongwa chedu? Chokwadi, ndine chokutaura kuvazukuru vangu. Ndinotoona vamwe vana vachiri vechidiki vachiri kuda kuvaka dzimba dzavo. Imba haivakwi nesecret. Imba inovakwa maringe nekubvunza zano kuno munhu. Kunyange uchida kuvaka, kunyange uchida kuroora, unotanga wabvunza kuti munhu uyu ari sei, munhu uyu anoita here. Kune vamwe vanhu vokuti unongosangana naye murodhi akanaka akachena akanzwa, but mukati akaora. Saka pari zvinhu munhu akusiwo kuti unosangana naye wototi ndatozviwanira pati akutovaka dzimba. Aiwa, zvinoda kutanga madzidzana. Chechitu ndichokuti haisi nguva yekuti madanana nhasi makutogara mese. Makore ano kune chirwere chinouraya, bheta chikuwanirei mberi pakuti muite foundation yechirwere muri vana vadiki. Aiwa, tiri kutenda nemashoko enyu gogo, tiri kutenda nemashoko enyu. Chirongwa chedu chinoteera change tichibvunza imwe mibvunzo yakawanda kuna gogo vachitipindura. Nhasi tangoti regai titange kuwaridza hwaro hwezvinhu zvirongwa zvakawanda zvatichaita pamberi apo. Munge muchiunderstandawo kuti zvakamira sei. Vasingaziyeko ndikutaura nhasi ndanga ndina gogo Makombe, ndo vatanga tinavo vanobva kuGokwe uko. Mati muri under chief ani? Nemangwe. Pachief Nemangwe. Kunovaiko ndo kwandakaroora zvakare. Saka ni ava ndigogo vangu, amai vatezvara vangu ndo kwandakaroora ikoko. Saka ndiri kutotarisirawo kuti ndiendewo ikoko kuGokwe ikoko. But kana gogo ndau yakamondiurayirawo Chimombe. Mazvinzwa, saka ndichadzoka pano ndichitaura zvinenge zvakazoitika. So anyway, ndoda kuti gogo muonekane nevadiwa vatariri vedu. Muonekanai zvenyu navo. Ewa, tinotenda nechirongwa chekuteera nekutaura zvinofana kuti tirarame tiri nokudzidzisana. Tichasangana zvekare kana Mwari atitendera zvokurukura pane zvakawanda zvasara. Zviripo zvakawanda zviri kuputsa dzimba dzevana. Isu hedu takura takachembedzana. Komana wangu ane 70 years but ndinaye, ndichararama naye. Saka tinotenda. Komana wangu ane 70 years. Wako ane chi?